Studio. Autamanyora family iyo inyoroweta iyo yandipinza pakaeta vakawanda vanogara vachiridza nekuti inonakidza mabluetooth nyatsa kubatidza bluetooth ndopika nadefina nemunaisi linyora time ndoenda paketo ndiyo iri kutonga rovetsa ingoma chiredzi ndiyo iri kutonga rovetsa ingoma manheru vanorara nayo nyoroveza ingoma kumbeso vanogeza nayo nyoroveza ingoma ngoma yeiri kurira ndiyo yakatonga gore rapera yadzoka futi zvakare bata ngoma vafare zvitakwa mumapawa nengoma zobaiwa ikeipinda tembo mani kupawa ndichataura kumusha kunatarara nyoroveza ingoma producer Majesty nyoroveza ingoma video ndodochuita naemba ya nyoroveza ingoma mumapepa nau ndoiri kuragwa nezvayo mumabhazi umo ngoma ndiyo ichero ndege ichandikwidza nokuti inonakidza ndona vandidedza kuchando nokuti yakasvika paketo ndiyo iri kutonga rovetsa ingoma chiredzi ndiyo iri kutonga rovetsa ingoma manheru vanorara nayo nyorovetsa ingoma kumbeso vanogeza nayo nyorovetsa ingoma ngoma yeiri kurira ndiyo yakatonga gore rapera yadzoka futi zvakare bata ngoma vafare zvitakwa mumapawa nengoma zobaiwa ikeipinda tembo mani kupawa ndichataura kumusha kunatarara nyorovetsa ingoma fantastic pachosa nyorovetsa ingoma producer Majesty nyorovetsa ingoma video ndodochuita naemba ya nyorovetsa ingoma ivo vana kuzvikoro vadzidzisi vava nemutoro ndiyo inovhura zvikoro ndiyo inovhara zvikoro avamirire break time kana kumirira lunch time any time vanangotiridza linyora time fantastic pachosa vauzi tozvirovera pachosa iwe Majesty tadzoka futi nekaiti outer weekend pro Studio.